glory. I come before the throne of grace, praying for today's service. May your name be glorified. Take all the glory. Father, as I'm delivering your message to your people, reveal yourself, touch your people wherever they are. In the mighty name of the living God. Father, I pray for those who are sick. Let them receive healing right now. Father, in the mighty name of Jesus. Let's see the Lord. I pray for those who are looking for jobs. Holy Spirit, as your word says, you are a provider. Provide right now. In the mighty name of Jesus. Those who are in need of financial breakthrough, let it be in the mighty name of Jesus. According to your word, you say you fulfill the desires of our hearts. Father, I declare that whatever they desire, whatever they've been praying for, let it be done in Jesus Christ of Nazareth. Kupulikiza na upendo waendeka suzira na upendo wao bataima na wara bataima na wakatukwa nesiza na roho na Yesu. Dorabandi chinamata dorabandi chinamata dorabandi chinamata dorabandi chinamata Durabani Shinamata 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 Tirambeti Shinamata Barambani Shinamata Durambani Shinamata Durambani Shinamata Durambani Shinamata Durambani Shinamata Durambani Shinamata Durabani Shinamata Durabani Shinamata Suratira Beti Shinamata. We thank God. We thank God for this wonderful time. I warmly welcome you all to our Saturday service. Thank you so much for connecting wherever you're watching from. I declare that after this service, your life will never remain the same. Mariwa chapata upenyo wako. Let's open our Bibles in the book of Psalms 145. Psalms 145, verse 19. Psalms 145, verse 19. I shall read. He supplies the needs of those who honor him. He hears their cries and saves them. He supplies the needs of those who honor him. He hears their cries and saves them. Mari anozadzikisa zvishuviro zvemoyo zveavo vanotya Mwari, vanomutya. Anonzwa kuchema kwavo. From the scripture that we have read, it is clear kuti Mwari vanzwe
prayer yako kuti Mwari vakupindure, hunge uchitya Mwari, hunge uchiremekedza Mwari. Ndoda kunyatso kunzwisisa zviri kutaurwa neshoko. God is willing to hear your prayer. God is willing to fulfill the desires of your hearts. But here is the requirement. Here is the principle. You need to honor Him. That is the principle number one. You need to honor God. Once you honor God, He will fulfill the desires of your hearts. The Bible says He already knows what you are looking for. He already knows what you are desiring. All you need is to honor Him. Hallelujah. You need to honor God. You need to trust in Him. Unofanirwa kuda Mwari. Kana wada Mwari zvake zvinotevera. Problem yevanhu vatinayo vanoda zvinhu zvaMwari wavasina ukama naye. Saka chinotanga ukama naMwari. Once wavane ukama naMwari, zvaMwari wakwanisa kuzviwana. He hears their cries and saves them. For God to hear your cry, you need to honor Him. For God to hear your prayer, for God to answer your prayers, you need to honor Him. That is the first step. Before you shout, I receive, you need to honor God. Before I pray for you, you need to honor God. I always share this scripture, Psalm 62. You know, I like David because ane confidence muna Mwari. Anonyatso kubuda pachena kuti I will wait patiently for God to save me. I depend on Him alone. That is Psalm 62, verse 1 up to verse 6. Psalm 62, verse 1 up to verse 6. It says, I wait patiently for God to save me. He is my defender. He is my provider. I will never be defeated. If you honor God, you need to be patient. You need to trust in Him alone. No matter the situation, doesn't matter how long have you been suffering from that sickness, even you need to trust in God. In that business, trust in God. In that marriage, trust in God. Never trust people. Bible God took him and no one as if you read Jeremiah 23 verse 29, it says, "Is not my way like a destroying fire, or like a mighty hammer that breaks rocks in pieces? Is not my way, not prayer. Prayer alone cannot break the chain. Prayer alone cannot bring breakthrough in your life. But the word of God." That is Jeremiah 23 verse 29. "Is not my way like a destroying fire, or a mighty hammer that breaks rocks in pieces?" The more you meditate upon the word of God, is the more you win battles. Kana shoko la Mwari si shoko lako lakafanana na sando inopita matombo akulewa ma challenges, ma problem. The problem that you are facing, you only need to apply the word of God. Kwenye kufanana kuna mata, but to meditate upon the word of God. There will be Satan achemu na notanya, Satan achemu na nona mata, Satan anoshikamu na nosiba shoko la Mwari. Kana Satan, I respect the prayer. I say that just after 40 days and 40 nights, Jesu achiedzwa anagorowa matanzi, anakutogona matakakukota mascriptures. So nakusema price Yesu, mwana arwara, tinokota scripture. Murume aita nzenza, unokota scripture. Mukadzi aita nzenza, unokota scripture. Mari tisinabude pabasa, unofana ukota scripture. Kwene kotaka kozva barapa fulono kutaka kuchema. Mwechina don't respect zvese prayer. No respect
kubata shoko la Mwari. Because the word of God is the consuming fire. Shoko la Mwari moto wa moto unopira. Rakanga ririko, chamba ririko. Watu walivereka walidharama. Hakuna mweya usina unobata upenyu wako. Hakuna mweya chini inobata muri yako. Hakuna mweya urombe inobata mali yako. Nekutoa wane shoko unema utipira. But if you are just an empty vessel, kungaita chiwele chakati nongo hakira, because hauna cha unacho. I like this man anoti David. Anoti ndakabika shoko lenyu muhana wangu kutimisa kutatsirai. Anozwisisa kuti prayer alone haingati stop you from sinning. But kana ndine shoko la Mwari, kana ndakachengeta shoko la Mwari mumoyo, andikwanisi kutadzira Mwari nekuti ndine shoko lake. Sema price lewe kuti ukunde wondoza uri nacho, unofanira kuone shoko la Mwari. Kuti ureke kutadzira Mwari, unofanira kuone shoko lake. So question ndeye kuti chii chauri nacho. Shoko la Mwari pachalo ndiro rinotipa kunda. Shoko la Mwari pachalo ndiro rinotisindisa. Tisina shoko la Mwari hapana kwatinoenda, tinenge tichingotandana, kungotandana muprayer, maresults hapana. I need your touch once again. I need your touch once again. Once again. Once again. I need your touch once again. Once again. Once again. I need to die. Once again. Once again. Once again. I need your time. If you read Acts chapter 2 verse 21, Acts chapter 2 verse 21, it says, and then it shall come to pass that whoever calls upon the name of God will be saved. Itakwana nguwa yekuti chero aninani zvake anodana zita rashe achaponeswa. Asina kudziva nemari zvanzi chero nani zvake, asina kunzi chirema zvanzi chero nani zvake. Even uri mhambwe ukadana zita raMwari unoponeswa. Even uri mbavha ukadana zita raMwari unoponeswa. It doesn't matter how many mistakes have been committed. Once you confess that Jesus is the Lord, you will be saved. I challenge you this afternoon. I want you to call the name of God. Upenyo wako chibondana zita raMwari kuti aiwa upenyo wako watikurarama uhu hausiwo wandinoshuvira. According to the word of God, Jeremiah 29 verse 11, it says, for I know the plans I have for you, plans to prosper, kurevati kutambura kuzi kwako. Chibondana zita raMwari kuti vakambonisikire ivo zvii zvanakavigadzirira wakuva namoyo nemaheartbreaker. Chibondedza zita raMwari ukashanda mabasa mari haibudi. Chibondedza zita raMwari ukakuendesa vanhu havadzosi mari. Chibondanawo zita raMwari muzvaranasi. Chimboti Mwari zviratidzei, I need your touch. Ndakazama mangereki zvaramba. Nauripode kuti Satani akaba vhari youpenyu hwako. Unozvitarisa pagirazi unotoona kuti uri munhu ari nani. Unozvitarisa even mumapfekero unozviti uri munhu ari nani.
but hapana kana one ari kuya neproposal yemarriage. Relationship will go Peter said short time, 3 days, 3 weeks, atoignore. Inaweza kufanya kadiwa na wakaipa. Wakati wa falo. Roho wa sita kutulimu kazi hapana cha kuyemura. Roho wa sita kutulimu shanda mareja isitenda. Roho wa sita kutulimu masa patapana shikuja. Choku bata shikuendeka. Roho wa sita kutulimu marriage but there is no any progress. Roho wa sita kutulimu roho wapati. Hapana kana mwana. Satana akababeleko. Maskata anatubonana sana mani. People break our cases. Pese paka suko na wakaipa. Pano fanya wakudamuka. Ngeta nizo wakaipa. Gati kurekete. Tabo za kasuka upenyo wako. Gati kurekete. Baibela moja kana muna shitaba jisipa chichwa. Unafanya wakuwa na zwendenga. Kwanza kutuwakaipa ate ma experiment ake Pauli. Kuti ateste kuti suluzo hata sei Pauli kwache. Hakuna chini chinorwadza chekuti unoshanda from January to December. But pakuresa panaka na one chaunonongedza kuti ndaishanda. Unoenda kuudza vanhu nemuromo kuti aiwa ndakamboshanda pakati. Ndakamboita mari. Haufani kuudza vanhu vanonga vabvunze kuti wakasvika sei Pauro apo. Ko izvi wakazvitenga nei? Ko apo wakapasvika sei apo? Ko imbai wakaivaka nei? Ko mota wakaitenga nei? Ukaona wakuudza vanhu kuti ndakamboshanda, ziva kuti wakashandira mahara. Pane chakaenda. Ukaona vanhu vachikubvunza kuti wakaroorwa here, ziva kuti pane chakaenda. Ngazvitaure zvega kuti you are a married woman, you are a married man. Ukaona woita zvekuudza vanhu, ziva kuti pane chakaenda. Pane vhari yausisina. Ndoda kunamatira vhari yako idzoke masikati ano. Pane vakatora mari dzako vakazadzosa nekuti hauchina vhalo haatombokuchi. Pane vakakupuromisa kuona vakakurasisa inawe kuti hauchina vhalo. Wakapinda basa ukashanda unakupiwa pay because hauna values. Vanoona kuti you don't deserve to get a salary. Asi wakasevenza asi mara haina kubuda. So masikata I want to pray for you. Wherever you're watching from, I want you to stand upon your feet. As I will be praying for you, you will feel the touch of the Holy Ghost. Kalabasa de Libricadosa, Manto Libricosa dea Paradoska Libia Caros. In the mighty name of the living God. In the mighty name of the living God. In the mighty name of the living God. I possess the atmosphere with the power of the Holy Ghost. Wherever you're watching from, in your bedroom, at your workplace, I declare supernatural power to manifest right now in your body. Whatever the devil is planning, I declare supernatural power to settle the matter. In the mighty name of the living God, Chakajara Noa Kaipa. Kachi expire maskati ano. Chaka inspire kuwaya karema. Today is the time to expire. Pakareverero pakaisa lishowa. I declare supernatural power. Anokata uroru usanye perwa. Maritia kada sikakunaka kuti muno abenyeka. I declare the manifestation of that word in your life. Kana wakaza urori maskatano masitike. Masitike marigaso nite upenyo wako. Marigabate upenyo wako. Yesu tanero para Yesu. Vale ubaba gaitoke. Ungere chimauli vale ubaba gaitoke. I declare that grace of leader
Jesus. Hakuna varume vanotarisa vakadzi asi kuti unenge usisina value. Saka munhu anotava murelationship neweshoko anoona kuti aiwa haukodzeri, atovanewo murelationship. Kwete kuti varume vanotambisa vanhu, aiwa iwewe ndo wakadirwa value. Chingozvitarisa uone kuti vanhu vangani kuti vakakutambisa, iwewe ndo usisina value. So I want to pray for you this afternoon as you are connecting in the spirit. I declare your value. I declare your value. I declare restoration in the mighty name of the living God. In the mighty name of Jesus, I declare, touch Holy Spirit, touch your people, for your name to be glorified. Let them be changing their lives. For your name to be glorified, let them be changing their lives. Touch the life of your people. Touch the lives of your people. Wherever they worship from, I declare breakthrough. I command every closed door to open. As the word says, you are a consuming fire. I declare your presence wherever they are. I declare your presence in each and every area of their lives. Nataura moto uoko rwese wakapata upenyu wabo. Nataura moto uoko rwese wakapata mbereko. Nataura moto uoko rwese wakapata maritabo. Nataura moto neswita neropa na cheso. Neswita neropa na cheso. Wese wakapata upenyu wako. Catch fire. I declare the consuming fire to every end is sponsoring for your downfall. I declare the consuming fire to every end is sponsoring for your downfall. In the mighty name of Jesus. You know, this is a reason yakaita kuti Elisha declared drought. Akanzwisisa kuti Mwari vana pari havana simba kana vane nzara. Kureva kuti mechina haigari pane nzara, inotodavo kudya. So this afternoon, I want to pray, I want to declare drought to every hand sponsoring for your downfall. I want to declare drought in the mighty name of the living God. I declare drought. Kuna ruoko rwese rwakabata marriage yako, ruoko rwese rwakabata mali zako, ruoko rwese rwakabata utano wako. Let there be drought in the mighty name of the living God.
Ratu babate zvinore zao we pray. Kana une hama inorwara, just mention their name, send a star as how we pray right now. Father, in the mighty name of Jesus, I declare healing. I declare healing. In the mighty name of Jesus, I silence every pain, every sickness. I command you to depart from their body. In the mighty name of the living God, let there be healing. In Jesus' name. I want you to declare that it will not end like this. Korendo aringaperi zamanaro. Korendo aringaperi kisina wangu. Korendo aringaperi kisina basa. Korendo aringaperi kisina omari. Desita de ro para Jesus. Let's see that the Lord purchase. Sweet
want you to pray. Chikoti mari mate upenyu hwako. Ndikasvike piro ndikungomondera. Ndikasvike pindiri ndega. Bate upenyu hwako kuzora nhasi. Taurai kuupenyu hwako. Pindirai mweya mutsvene. Ndikasvike pine urwere hwemakumbo. Ndikasvike pine urwere hwemusana. Ndikasvike pine urwere hwemusoro. Ndikasvike pine urwere hwemudumbu. I want you to pray. You know your sickness. Unoziva chiri kukutambudza. You know what you are going through. I want you to pray. Open up your mouth and begin to pray. Say, God, touch my life. Wacha upenyu wako mali. Hadichadi kurwara. Hadichadi kunetseka. Siweze makumbo. Mawagara usimako. This is the temple of God. The Bible says, don't you know that your body shall be temple of God? So you need to declare that mwili wako itembele yashe kwenye urwera unaukana. What's out declare? Yes, it is happening. Zutaitika right now. Maloto bata upenyu wako. Maloto kuporesa. Kana ule mwanaro wana kubali Yesu au declare. Kutinesi dara Yesu. Urwera unasiba. Mwaka gara itembele ya mchede. I command you to depart from my body. Declare. Open up your mouth and declare. And anondana stara maraja poreswa. Nana stara marimaskatana. Urwera wapija mbadana zarama. You are Yahweh, there is no one beside you. Oh, you are the Alpha and Omega. There is no one beside you. We are here because of you. We trust in you, we believe in you. Reveal yourself. Father, I pray for your people. Let them be changed in their lives. I declare change. I declare change. I declare change. In the mighty name of Jesus, I release supernatural power through this podcast.
Holy Spirit, touch your people. Thank you, Holy Spirit, for speaking for our lives. I believe that as from the beginning, our lives will never remain the same. That's for your name to be glorified, let it be done. For your name to be glorified, let it be done. For your name to be glorified, transform their lives. Take them to another level. In Jesus' name I pray. I thank you all for